Mwana mamuda kutenga chi? Ko pick up. Alright. Kana kombi. Alright. Yeah, zvinoita. Pane mari ichazopiwa shoma. Vachaibudisa chi? Yes. Vanobudisa hambo tani. Ndinenge ndaenda pick up kombi ikatenga iri kombi. Ndotenga kombi inechi ine carrier. I'm sorry. Ndamboisenzesa ikandisenzesa ndikana mari yachato nendada kutsvaga chii ndada kutsvaga bhazi panozvaita Ubhazi chero iyo. ya ndatienda kudero bhazi ndo rakanaka. rienda rinenge rakuenda rakubva kudova harisimuko masiku 7 o'clock. Isina kumi. 7. Ya. Davanga aibva chikweretu kwerinogadzirwa kwachikoko ndaitora chikweretu kana inenge yasara chindozobhadhara. Alright. Vamborambi chikweretu ukangowataurira chiri kuti ndoda chikweretu anokupa. Ndoda bhazi racho. Handizoda denge ikenge yabuda ndingeda ma-VM aya. Uma AVM aya. Aiwa ndo akanaka. Ndo akasimba tu manje. Poza ani makumbo mako. Ndakati ngemanyasobuda iwe natawanda ndinyasona kuti nditaura kuti tomboenda tese ikoko inogadzirwa mabhazi iwaya ndinoti kwakamira sei. Ada kunoonekwa mabhazi. Ndikatenga pickup inenge yakufamba naSolomon inoenda achindiperekedza. Solomon handiba kumushuta nekuti ndiye munhu mukwasha anonzwisisa. Kana imba yangu ikapera iyi ndoda kuisa maraiti kwese. Nemugedhi. Apa site kwese ndoda kuisa slab. Vanozvakaita kwaya kwamberichina. Ndege yeSouth Africa yasvika. Ivo South Africa? Ndeye South Africa. Shit. Mutumba. Nduma ndenge ndiri mai manje. Nduma ndenge ndiri mai manje. Uda kuyambuka?